Johane i1 akatosiya basa iri atoronga ari muizwi raMwari achiti ndakusiyai zvinhu izvizvi, muchafamba so, mozodai, muchazoenda kunyika yakati, moenda kunyika yakati muchaenda munoita zvakati, ndakatuma kunzi muzoende kunyika yakati munoita zvakati, nanhasi tiri mumisheni yaakatisiyira. Alright, asi kumazuva ake kupedzisira anga achiri kunamata here? Hongu zvokutoenda kuchechi? Kwete kuti kuenda kuchechi, iye ndiye anga ari chechi yacho. Ayo, kana makudaro makumufananidzira naJesu ka? Pane pandambenge ndati ndawasiyanisa. Paoriginal Bible, tichitarisa Bible, Ethiopian Bible rine 88 books. Alright. Edu ratanaro rine 66. Mamwe mabhuku akabviswa. Ende zvimwe zvinhu zvakazoiswa zvakuchikonzera kuti pakusangana chitendero necolonization chakuitwa chinhu chiri. Pana Book of Enoch, Book of Joshua, vakabviswa muBhayibheri, vakabvisirwe. Inandisi yangu marizina akabvisirwa, but still ka nyange takanzi tawana ne 88 books acho tingati tiri wrong here. Kune wrong ne mistake zvinhu tu zvakasiyana. Okay. Anditika wrong kurova kuti hazvistori izvo zvamuchose. Kozoita mistake yekuti zvanga zvakanganiswawo. Okay, sapa mukuti zvakakanganiswa. Inini ndiri kuti pane zvakakanganisika. Which means munhu anokanganisa ndiri. Munhu anokanganisa. Verse 1. Unzwe Jesu aitogarwa namweya mutsvene. Mweya waitopota uchiuya womboenda. Waitopota wombouya wotaura woenda. Okay. Enda pana Luke 4 verse 1. Pana Luke 4 verse 1. But manzukisira point ngachedzisa kushaya kutaura. Saka the same spirit yakashanda pana Adam, do the same spirit yakashanda pana Christ, yakanzi ndiyo yandodisisa. Even version yatinobudisa inini makadaro mchiti spirit ndoda kuirana nemi. Ngitanga problem makasanga kuti ngirozi yakabva pinda na Christ. Spirit. Ayo no. I think ndo bandanga da problem baba. Wakufunga kuti siswadika ma spirits ari pakawanda. Even so inonzi spirit. Iwewe kana uchiti Jesu is your savior. Exactly. But iye ari kutaura kuti anotumwa kwauri. Ndakatumwa kwaIsrael. Ari kuzokuseva papi? No, ini ndo zviramba izvozvo. Urava iBhayibheri kuchisa kuti ndo wazodzoka pakuti ndiri kuti the Bible nga harina nyaya. Wakudzoka panyaya. No, Bible rine nyaya. But understanding ndo ine nyaya. Kunzwisisa Bible ndo kune nyaya. Iwewe uri kuti kana tichiti isusu alright Bible uri kutaura iwe wati iro uri kuti hasi handina kutuma kune dzimwe ndudzi endai kundudzi dzehwai dzakarasika dzemba yaIsraeri chete. ndiChrist adaro. Inini alright ndakupindirawo papi yari kuti inini hana kutumwa kwauri. But wagwan people, wagwan everyone, makadi muri Zimbabwe. Ndiri kugamuchira ipanapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana, patinodzidzisana, patinobhilivha mukupanana mukana, patinobhilivha mutransparency, kuti zvinhu ngazvitaurwe then vanhu vazochuza chokwadi chavanenge vaona sekuti ndicho chokwadi chaicho. Samuzuva ranhasi I'm very happy ndinana baba wandinawo panapa mukunzwisisa kwandaita. Vanoenda vanotera baba Muganza, anzi baba suspense Muganza vana waiye Johane, but vanotenda ivo kuti ivo ndio vachiri kutera Johane chaiyo. Vamwe vese avo vanenge vachizoita zvavanenge vachiita vari kutsauka from zvakasiya zvataurwa nababa Johane. Saivo vanopinda musi weSaturday, vanopindira pagandanzara chaiko kunova iko kwaRisape ndoko vanopindira kunova iko kune guwa rababa Johane. Saka tanga tichikurukura nawo, wana zvinhu zvakawanda zvatichakurukura nawo panapa. Like last time tine episode ndakaita na evangelist Marufu, ndakavabvunza about mapostori, wakati no mapostori havasi maChristians. Saka takuti tinge tichikurukura nawo nhasi tichinzwisisa kuti maChristians here kana kuti hasi maChristians, kana kuti ivo vakatumirwa baba Johane, isu takatumirwawo Jesu. Uyezve musiyano wanouona wakaita sei pakati
I think itofana kuzoibata tatotanga kutaura nawo kuita kuti ndisakasike kumhanya inini. So guys, ndisina kupedza time yenyu kana usina subscribe, please do subscribe kuita kuti support kune zvinyowani nemalatest atinokanda panapa. For now regai timbokoketedza maguest edu muchirongwa. Wakuru sei? Isusu tiri vatano zvedu. Amoti uri sei upenyu? Upenyu uchiri kunaka. Uchiri kunaka ndini? Aiwa chose. Aiwa tinotenda mukuru. Mukuru, maybe chatingade kuzikanwa nemhuri yeZimbabwe ka short background kuti munonzani, makakurira kupi, tizotanga hedu kupinda munyaya dzedu dzatati kurukure musaura naso. Ndinoitwa Pastor Ngoni Muchuchu. Alright. Ndakakurira kuchitungwisa ndokwa ndakaberekerwa. Ndichipinda chitendero chechipostori. Okay. Inova chipostori cheSaturday. Chipostori cheSaturday ndo chipi. I think magaitso explain about chipostori chatinoziva isusu. Chipostori chinopinda musi weFriday. Inowaito chipostori cheJohane Masowe chishanu. Alright. Pazvinosiyanirana ndepekuti chipostori chimwe chete. Asi Johane achifamba nezwi. Akauya achishanda nechishanu nekuda kwekuti changa chiri chisi ndo zuva raiwanika vanhu. Asi azounganidza vanhu akazoti aiwa zuva randakatumwa kuti munamate iSaturday. Okay. Ndakanga ndichingoitira kuti zuva raiwanika vanhu chakanga chiri chisi nokuti munhu wese aisaenda kubasa ndo zuva raiwanika. Alright, but zvinhu Johane akazozvitaura kupi? Pane pazvakanyorwa here zvinozikanwa nei? Why tongoti baba Johane wakati zvoni takupinda tinofanira kunge tine zvakataurwa kupi? Ndofunga akazvitaura nzvimbo dzakawanda dzaakati taurei, but paakazonyatsobudisa nyaya iyi akabudisa ari pachiota. Okay. Asi chinozodaro ndechekuti paakazenga kuti ndakatumwa kuti ndizoende nekumasurureni, vazhinji ndopavanoti kwanga kwakurasika iye akanzi chishanu, asi hatingati munhu akatumwa akambokudza ndakanzi zvakati moti akurasika. Saturday ndo zuva raakasitaura achiti inini ndakanzi Saturday, asi chishanu rakanga riri zuva rekuti ndo randaikwanisa kuwana vanhu. Okay. Alright, saka vakuru vari kuteedzera chinamato ichi vasingateedzere kutaura kwemutumwa kweSaturday, munovaona sei? Munovaona sevari kurasika here kana kuti munovaona vari kuita sei? Handizokwanisi kunyatsopabuditsa kuti kurasika. Alright, munopanyenyerera. Asi chandinogona kutaura ndechekuti doctrine ivo vakasara vakabata doctrine rekumashure. Asi iye pachake ndiye akazotaura kuti chishanu ranga riri zuva rechisi, asi ini ndakatumwa kunzi Saturday. Saka vakabata zvekumashure, zvekumberi havana kuzopedza nokuti tikatarisa ari pabhoera paSawe akatozoisa mitemo yake ari pabhoera. Ndo panowe futi paakazotaura futi zuva iri zvekare. Alright, iye ndiye aisa mutemo here, aita ari kuzvinzwa here zvichibva kudenga kana kuti aita sei? Aiti zvandakatumwa nazvo nezvizvi. Miko. Saka aibuditsa zvaakatumwa nazvo. Okay. Alright, aibuditsa zvaakatumwa nokuti anoti ndakatumwa. Kubva pakutanga ari paakazotangira basa rake paMount Marimba paNorton pachipukutu. Ndo paanenge achizoti inini ndakatumwa nechinangwa chakati nechakati. Ndo paanozobuditsa nhau dzekuzoti inini Saturday ndo zuva randakatumwa. Alright. Saka chechi yenyu mimi inonzi chiini? Inonzi Johane yeSaturday, Johane Masowe yeSaturday, asi nekurarama kwatava kuita izvozvo kune rimwe zita rinonzi Gospel of God Church International. Gospel of God Church. Ndo chechi yababa Johane yenyeyi. Pekuti chaipo ka ndo pandiri kukunzvenga kuti ndikuti chaipo nekuti ndikati vekuchishanu havasi chaiwo asi vari kuti baba Johane. Asi zvakafanana kuPentecost andirika. Kune vamwe vanoti hatiteeri mweya, kune vamwe vanoteera mweya, kune vamwe vanotiwo isusu tinofamba takadai, asi vari maChristians ese.
saka hatingazogoni kuti ava havasi maChristians. No, but pane vanenge vachiita zvinhu zvavafanira kuti panapa tine maitiro atinoita panapa ekuti iwewo ukasaita maitiro edu atinoita panapa takutoziva kuti iwewo hausi kuita nesu hausi kuita zvepanapa. Saka toda kuyatsonzwisisa kuti olright kana muchiti imi mandika ndimi makasiya maudzwa nababa Johane kuti namatai Saturday handiti ende imimi ndimi munopinde kwagandanzara chaiyo ndizvo which means imimi ndimi mapostora baba Johane chaiwo ndinoreva ndichidaro asi ndisingati vari kupinda kuchishanu havasi kuteera baba Johane. Handingati havasi kuteera baba Johane, vari kuteera baba Johane asi vari kuteera nevision yaakauya nayo pakutanga iri yekuti ndozuva raiwanika vanhu. Alright. Asi paakazobuda achienda kumazururandi vakasara vakabata izvozvo iye akazoti aiwa ari pasawe inini ndakazotumwa izvi nezvizvi chishanu rakanga riri zuva rekuti inini ndikwanise kuunganidza vanhu handaikwanisa kuunganidza vanhu rimwe zuva risiri chishanu ndaisa wavanhu kana kuti vechishanu ava ndo vatori right imi makazoteedzera patime yanga akunzi anga akurasika makainzwa time iyoyo yekuti akanga akurasika. Even Christ chaiya nenguva yekuti vaigara munzvimbo dzaigara vaitotanga pane pamwe paanga akurasika asi atumwa anezwi raatumwa naro ndiye ari kuziva akamutuma nezvaakamutuma nezvaamutumira. Iwewe ukamuti ari kurasika wakumuti ari kurasika uri sani. Alright, baba Johane pangwa kuenda kuzunilindi vaiti chii? Vaiti ndakanzi ndiparidzira Africa yose. Saka vaiti ndakuchifamba nzvimbo dzese dzemunhu mutema nekuti ndakatumirwa munhu mutema. Ndokuenda kwakaita vakufamba mazururende wakaenda Tanzania wakaenda naZambia wakaenda Kenya havakafamba nzvimbo dzakawanda. Saka machechi avakatosiya atori kuizvi international saka ndati the Gospel of God Church International. Alright ndikupa bata saka ko wakazofa sei wakafa uchiri kunamata here wakafa uchiri muchechi kana wakafa usanamata baba Johane aiwa hatitombonzi wakafa uri muchechi akati ndiye akatobuilda chinhu chinonzi munhu wese uri kuzonzwa umwe ari kuti Johane Masowe uri kuzonzwa umwe azongoisa ake kangotsvuku umwe oti Johane Masowe chi kwakutsvaga kuti zviite munyu nei asi Johane iwani akatosiya basa iri atoronga ari muizwi raMwari achiti ndakusiya izvi nezvizvi muchafamba so mozodai muchazoenda kunyika yakati moenda kunyika yakati kumuchaenda munoita zvakati ndakatumwa kunzi muzoende kunyika yakati munoita zvakati nanhasi tiri mumisheni yaakatisiya. Alright, asi kumazuva ake kupedzisira anga achiri kunamata here hongu zvokutoenda kuchechi kwete kuti kuenda kuchechi iye ndiye anga ari chechi yacho. Aiwa kana makudano makumufananidzana Jesu ko pane pandambenge ndati ndawasiyanisa pane pandandambowasiyanisa guys mukunzwa nyaya iri panapa here. Alright, imi munoona right saka Jesu nababa Johane munovafananidza pakuita sei? Pakuti Jesu Christ akatotumwa kurudzi rwake rwaakatumirwa. Even ndichada kuti ndichitotange kumboti ndimbokupe machapters mairi 2 pamubvunzo wako iwe ra kuti uende pana Matthew 10 verse 5 tizwe kuti izvoni iyo hacho ari kuti kudii nekuti ndikataura inini ndinoziva kuti kune vazhinji vachati uyu dzinenge waya dzake dzisingachaite zvakanaka. Matthew 10 verse 5 Matthew 10 verse 5 inotaura kuti ava vane 12 Jesu akavatuma akavarayira achiti musaende munzira yavahedheni musapinda muguta ravaSamaria. Pa6 yobva yati asi zviri nani muende kwamakwai akarasika emba yavaIsraeri chete musaende kumwe kwese uko kusiri kwandakatumwa. Okay. Endai kumakwai akarasika emba yaIsraeri chete. Kurwa kuti ari kutaura kuti ndakapuwa line rerudzi rwandakatumwa. Sezvakaitwa baba Johane akati ndakatumwawo futi kurudzi. But mimi munoverenga Bhaibheri mimi. Bhaibheri chatinoruverengera from the first baba Johane mimi munoriverenga tinoruverenga. But baba Johane achiuya akati chimbomira iwerenga Bhaibheri nekuti inini ndini Bhaibheri racho. Zviri muBhaibheri muchazonoverifya zvandiri kukuudzai inini ndapedza basa nekuti ini pachangu zvese zviri muBhaibheri zviri mandiri. Okay.
even patiri kutaura ipapo. Alright, so that's why aisaverenga bhaibheri baba Johane because vaiti riri mandiri. Ritori mandiri. Kune vamwe vanhu vasina bhaibheri mavari vanofanira kuita aiti munonzwa kwandiri nekuti riri mandiri. I think maybe ndezvevanhu vakararama naye vaitomuwana nguva yacho vanhu vaizvizvizva kumana verengai bhaibheri. Zvazvinoita bhaibheri pacharo iro pacharo harina kutojeka. Baba Johane ndo wakati iro bhaibheri pacharo chinoita kuti risajeke. Ndofunga kana tikatarisa paoriginal bible tichitarisa bible Ethiopian bible rine 88 books. Alright. Edu ratanaro rine 66. Mamwe mabhuku akabviswa ende zvimwe zvinhu zvakazoiswa zvakuchikonzera kuti pakusangana chitendero necolonization chakuitwa chinhu chiri nekuti pane nguva yakasvika yekuti pakange pamwe hondo yanetsa zvikanzi hondo kuno kuyanetsa toita sei vachitumira kuna queen zvikanzi totumira mamwe masoja here kanzi aiwa pachadi masoja tada kutamba nepfungwa dzemunhu ndopatumirwa mamissionaries. Okay. Patumirwa mamissionaries ndopaakachionekwa kunzi bhuku iri kutoya naro kuno kuafrica kare raitosungisa kutosungwa kutoenda kujeri. Vakazoona kuti regai tichitorigadzire ragadzirwa ndopakazobuda mavhesi ndikakurambama iwewe unofanirwa kuti parimwe dama kureva kuti iwewe unofanirwa kuita soft kana ndikakutorera munda wako unofanirwa kudzikama. So tine mairo pacharo ndofunga ndambotaura ndichiti harijeki ndine zvimwe zvinhu zvandira kumboti umbondiverengere ndatiza kunyaya yemunhu mutema tada kuifamba kuti Kristi tikuita kunge ndikutiza but tadodzoka pana Kristi. Why muchiverenga bhaibheri? Chatinoverengera bhaibheri ndechekuti iye baba akazoti Baba Johane. Iye baba Johane. Okay. Inini ndini bhaibheri chisarai muchireferensa zvenyu zvandakanga ndichikudzidzisai muchawana zvimwe asi hamuchawani zvakakwana nekuti zvabviswa nekugadziriswa. Okay. Nevanhu vakuita uchenjeri wokuziva kuti bhaibheri ndo ratada kushandisa kuti tigone kutora pfungwa dzevanhu. Colonization ukaenda pana Daniel 4 even kana pa 1 yacho Daniel 1 yese 2 3 kusvika pa 4 colonization iri mubrain. Daniel achisvika muBhabhironi watapwa akasikozi chekutanga makudya chikafu chemubhabhironi 2 takuchinjai mazita uchanzi Daniel wakunzi Berishatazari. Chechi 2 chechi 3 language mafanira kutochinja. Saka bhaibheri rine parakauya necolonization but vakazoritadza kurigadzirisa. Kuti uzive kuti vakatadza kurigadzirisa enda pana Deuteronomy 34 verse 4 verse 5 tangira pa 5 uone kuti bhaibheri racho vane zvinhu zvavanozoisa paground but kumunhu harinomawo akapfekwa namweya rinoramba unoona kuti izvi tangira Deuteronomy 34 verse 5. Okay. Right. Deuteronomy 34 pa verse 5 inotaura ichiti ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi sezvakataurwa naJehovha. Pa 6 yobva yati akamuiga pamupata panyika yaMoabhi pakatarisana neBhet Peori asi hapana munhu anoziva rinda rake kusvikira nanhasi. Mira ndiani akanyora Deuteronomy muBhayibheri? Ndiani tudze? Akanyora ndiMozisi. Ndiye seMozisi ari kutaura kuti akanyora kuti ndakafa ndikaiswa pakati paseMubhayibheri ndaiswa pakati vapedza zvikanzi hakuna anokuziva saka akazokwanisa kuzonyora paakavigwa ndiani iye pasina anokuziva ende ndiye akarinyora. Iwe unogona kukwanisa kunyora mafiro awaita nemawigiro awaitwa pazororo unokwanisa kuzvinyora iwe. Hazvine mweya zvine mweya. Pane mweya iri pakuti iwe wafa spiritual urati akazomuka mumweya akanyora ndo zvauda kuedza kutaura. Ndikuti nina ndega anogona kunge akanyora zvichaitika achiudzwa kuti uchazowigwa zvakati but apa manje manyorerwa iri kuitwa iri kutoti iye Mozisi wakaiswa kwete kuti acha kuroti wakakuroti atotaura zvakati zviri kutoitika kuti wadai ende hapana munhu anoziva paakavigwa izvo zviri chokwadi asi aribva ataura kuti akaiswa pakati nepakati pamupata. Ndiye akanyora bhuku iroro arinyora bva anyora mawigiro akaitwa hazvikwanisiki. Number 1. Number 2
pane chinhu chiri panapa chekuti ndoda kuti unzwise bhaibheri racho chatakarambidzirwa da kuzodzoka nyaya yekumunhu mutema. Okay. Handitika. Uda kutoende pana 2 Kings 8 verse 26. 2 Kings verse 26. 2 Kings chapter yacho ichi. Kana kuti tangira urati enda pana 2 Samuel ndingatangire kure. Enda pana 2 Samuel 6 verse 23. 2 Samuel 6 verse 23. Ndingatotanga akawandisa ndingatsanangure zvakawanda but toda kudzoka nyaya yechipostori nechikristeni. 2 Samuel 6 verse 23 inotaura chiti Mikari mukunda waSauro wakanga asina vana kusvikira zuva rokufa kwake. Mikari mukunda waSauro mwanasikana waSauro akanga asina mwana kusvika zuva rekufa kwake. Ndoda kuti udzoke pana 2 Samuel 21 verse 8 uchinzwa kuti Mikari ari kutaurwa akanzi kudii futi. 2 Samuel chi 2 Samuel 21 verse 8 21 verse 8 2 Samuel 21 verse 8 inotaura ichiti handichazofambise tsoka dzevaIsraeri kunze kwenyika yandakapa madzibaba avo kana 2 Samuel 21 verse 8 2 Samuel 21 verse 8 inotaura ichi handichazofambise 2 Samuel and 2 Samuel alright nenda kuerenga madzimambo 2 Samuel 21 chi verse 8 21 verse 8 alright inotaura ichiti asi mambo wakatora vana vaviri vari Zipa mukunda waAya vakagara akabereka Sauro Amoni naMefibhosheti navana vashanu vaMikari mukunda waSauro navana vashanu vaMikari mukunda waSauro ambonza akafa asina mwana. Alright. Umana mukupa wanzwose apa mukupa onose apa saka muri kuti ji mukuru ndiri kuti tikada kuzvibuditsa zvese tinoziva kuti vanhu nhasi zvinezvi nekuda kwekupfekedzwa kwakaitwa bhaibheri mavari vazhinji vanoti uyu akurasikawo but ngatishandisei mweya mutsvene atizarurire kuti zvinhu zvatakazopakurirwa izvi zvakakwana. Hapana chakatsauswa, hapana chimwe chinhu chiri kuseri kwebhuku irere chisiri chinogona kuzotirasisa muizwi raMwari. Hatisi kuti bhaibheri harisira Mwari. Mashoko ari mubhaibheri akabva kuna Mwari mazhinji, asi achivapa vaprofiti kuti izvi nezvizvi vaprofiti ozogara pasi onyora zvinhu zvaapiwa. But pane zvainyorwa zvisina mainterest evamwe vakazorunza patiri vakazvibvisa. Pana book of Enoch, book of Joshua vakabviswa mubhaibheri vakabvisirwe. Ina ndisi yangu marizini akabvisirwa but still nyangwe takanzi tawana ne 88 books acho tingati tiri wrong here. Kune wrong ne mistake zvinhu tu zvakasiyana. Okay. Anditika wrong kurova kuti hazvistori izvo zvamuchose. Kozoita mistake yekuti zvanga zvakanganiswawo. Okay, sapa mukuti zvakakanganiswa. Inini ndiri kuti pane zvakakanganisika. Which means munhu anokanganisa ndiri. Munhu anokanganisa. Kana baba Johane. Asi chaakuzoita baba Johane anogona kuti iwewe ukati anokanganisa. Tiri kuti spirit iri paari. Even Christ aishanda nespirit. Spirit yakagara pana Christ ukaenda pana Matthew 3 verse 16. Mweya mutsvene uchidzika, Jesu achidzikirwa nemweya mutsvene achibhabhatidzwa pariver Jordan. Pakadzika njiwa semufananidzo wemweya mutsvene. Uchigara pana Kristu kuroni mweya mutsvene wakauya. Izwi rakabva kudenga rikati uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Ainzi mwanakomana. Ingirozi yadzika senjiwa. Kwete Emmanuel. Ngirozi yadzika senjiwa ndo yakanzi uyu wandaunza uyu. Maari ndinonzwa kufara. Ndiye ainzi mwanakomana. Kwete Emmanuel. Kuti unzwisise kuti chinonzi mwanakomana chii. Enda pana Job 1 verse 6 uzive chinonzi mwanakomana. Vazhinji vanoti mwanakomana Christ ndiye mwanakomana waMwari oga wakadiwa naMwari. Nhasi da kuti unzwisise chinonzi mwanakomana chii. Job 1 verse 6 Job 1 verse 6 inotaura ichiti zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha Satani akasvikawo pakati pavo. Vanakomana vaitaurwa ingirozi. Anditi enda pana Genesis 6:6 verse 2 vanakomana vaitaurwa ingirozi ndo dzainzi vanakomana. Ngirozi imwe chete yakazouya semufananidzo wenjiwa ndiyo yakanzi ndiyo yandinodisisa.
Genesis 6 verse 2 inotaura chiti vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka vakazvisarudzira pakati pavose vavakada. Vanakomana vaMwari koma mavhezheni anoti kudii ipapapo? Aiwa, version imwe chete. Vanakomana ese Bible rese rinoti vanakomana. Even ukaenda remufoni ukaenda ripi kore chirungu roti chii? Sons of God. Taumbozviona. Enda kuEnglish, ma sons of God. Pachitaurwa ngirozi. Ende ndakuprova kuti asiri oga mwanakomana waMwari. Ndakuprova basi. Pa 2 pacho pana Genesis 1 verse 6 China English version inotaura kuti that the sons of God saw the daughter of man. Okay. But oneka mkuru pepe pakadzika ngirozi pakadzika njiwa pepe. Rodzi pakabuda izwi rakati ndiega mwanakomana wangu wandinodisisa. Mari ndinofara zvikuru. Aipoa intro. Zvakafanana panapa pakapinda munhu. Handiri kana. Iwewe yaJesu anotangira apa kapa. Yakabva ku Old Testament. Yakabva ku Old Testament. Achinzi Emmanuel. Number 1. Kwa kwazoti futi kuya kwake panyika yakabva kuna ana Gabriel povisita Maria kuti kuchauya nemwanakomana achazvarwa chichichi sanofanira muchibata futi mavhesi waya. Musangobatire iri chete. Ainzi mwanakomana. Uchazvara mwanakomana handiri kana. Saka Jesu anga ari musana. Akanzi uchazvara mwanakomana ende mwanakomana uchamuti Emmanuel. But ini ndoda kuramba pekuti mangamuti no munhu yaya kutora asi Emmanuel. Ingirozi yakapinda mahali kuramba. But kuna Mary andika profita achikuti iwe wazvara mwanakomana. Uchazvara mwanakomana iwewe. Ubva zvara mwanakomana. Ingirozi yainyepa. Apamire papo. Uchamuti Emmanuel. Kana iwe kanzi uchamuti James. Exactly. Uchamuti Emmanuel andika. Mune statement amabva kutaura mimi. Mchiti zvono musi wakabhabhatidzwa ndo musi wakadzika mweya mutsvene ndiye ainzi anodisiswa andika nopandi kuti azvigoni kudaro why because Gabriel paakatouya akati uchazvara mwana arunzi Emmanuel which means ndiri pana Emmanuel verse 1 unzwe Jesu aitogarwa namweya mutsvene mweya waitopota uchiuya womboenda waitopota wombouya wotaura woenda. Okay, enda pana Luke 4 verse 1 pana Luke 4 verse 1. But manzukisira point ndangachedza kushaya kutaura kuti right, sorry, 1 minute. Ndambotanga ndambona mukuru tawirirana irapo. Tawirirana iripo kuti susa ndika. Imimi panga muchitaura imimi muchiti zvoni kubva day rakadzika wandika ndo pakatanga ndo pakatanga mwanakomana. Ndo mwanakomana kakadzika mumuna Imana ndozvamabva kutaura. Mwanakomana uyu ndo musi waakakumikidzwa. Ngirozi yaiya paari. Mamboti mimi isini Emmanuel. Ndo paakadzikidzwa. Musiku mashure kwese uku ngirozi yakaberekwa iri mahari ichiuya ichichengeta hayo semwana. Saka waiona ari kudika itodini. But musi wakunzi akutanga basa ngirozi yaiya akuchikumikidzwa yakuchiuya kuzogara panyama. Ko why Bible andika Bible iri clear. Panota zvingirozi zvinoyadzoti kuti ngirozi Gabriel. Why apa takuti pairi kuti mwanakomana wangu wanodisisa ndika takuti ngirozi futi yapinda mahari. Anditi zviri clear Bible iri clear kuti ngirozi kune ngirozi dzakadayo uyu mwanakomana wangu atazvarwa of information chete kudenga. Aigoya neinformation. Saka information yakauya naGabriel. No, but yakanga iri yekuti uyu achashamisika kuti zvinhu zviri kuitika pandiri zvakamira sei. Yaipiwa information even pana Johane paakaberekwa. Ndo zvakangoitika. Zekaria akaudzwa kuti mwana uchabereka ukaenda pana Luke 1. No mguru ndiri kuti inini andika Bible parinoda kutaura nezvengirozi zvinoyadzotera kuti angels yotoda kuti ngirozi. Waita uda kufunga isusu kuti pari kunzi mwanakomana wangu anoda uyu mweya waMwari wadzika pavari. Waita uzofunga kuti mweya iwo ukupatsanura ma sons of God neangel ndo paunoda kunzwisisa. No, ndinoda kuti munzwisise kuti son of God akatozvimirira ega mwana waMwari andika. Then ngirozi dzakatozvimirirawo dzega nemaranks adzo. Hapana unzi son of God. Panzi sons of God meaning to say kuti vakawanda. Kuti uzive kuti vakawanda. Ndira kuti uende pana Luke tomboisiya because Luke chitos enda pana Luke 3 verse 38. Enda pana Luke 3 verse 38. Uzive kuti even Adam mwanakomana waMwari. Even nini? Ayo yozi mwanakomana waMwari. Ndisi mwanakomana. Ayo uri mwana waMwari. Ega asi ndi mukomana. Right, mwana mukomana. Kana uri musikana unonzi mwanasikana waMwari.
hatisataona vhesi yakadaro. Aiwa. Asataona vhesi yakadaro. Inonzi vanasikana vaMwari vakasvika vakadai. No, kazhinji kacho kanangoverenga varume andika voregedza kuverenga vakadzi. Hakuna zvakadaro. Zviriko paitonzi paipa pakafitwa iyo paitoverenga varume plus vakadzi pakadyiwa pafishi 2 paipa ndezvingwa pakafitwa ivona manhamba akabuda varume kavaive vaiverengwa chete paya kozoti vakadzi chimidzi pakadya vanhu vakawanda but ndoda kuti unzwisise kuti chinonzi mwanakomana ndoda kuti ndokupe 2 machapters enda pana 338 pana Luke 3:38 inotaura kuti mwanakomana waEnoshi mwanakomana waSeti Enoshi mwanakomana waSeti mwanakomana waAdamu Seti mwanakomana waAdamu mwanakomana waMwari Adamu mwanakomana waMwari. Why anzi mwanakomana waMwari? Ndoda kuti upindurwe na 1 Corinthians 15:45 ndoda kuti upindure kuti uzive kuti Christ naAdamu spirit yakatoshanda pavari mwe chete chinhu one. 1 Corinthians 15 verse 45 verse 45 verse 45 inotaura ichiti zvakanyorwawo saizvozvo zvichinzi munhu wokutanga Adamu wakaitwa munhu mupenyu, Adamu wokupedzisira wakaitwa mweya unopa upenyu. Adamu wokutanga wakaitwa panyama, wokupedzisira akaitwa mweya. Kureva kuti ari kunzi akauya mumweya uyu ndi Kristu. Mubhaibheri hatina ana Adamu 2 tina Adamu 1 saka akazouya mumweya ndi Kristu. Saka the same spirit yakashanda pana Adamu ndo the same spirit yakashanda pana Christ yakanzi ndiyo yandodisisa. Even version yatinobudisa inini makadaro mchiti spirit ndoda kuirana nemi ndotanga ta problem makasanga kuti ngirozi yakabva pinda na Christ. Aiwa no. I think ndo bandanga ta problem papa. Pakufunga kuti tiswadika ma spirits ari pakawanda. Even so inonzi spirit. Mweya wako iwe wafa spirit. Saka kune ma branches ema spirits. Azvona zviri ma spirits andika. Bantu yakuti susuka tiri kuchechi andika. Takuta zvimwe andika. Takuta spirit takuta zve spirit. Hatina pato zvoti ngirozi mumwe mweya futi kuti tongozoti ngirozi muzina redu baba remwanakomana nera mweya mutsvene zvobva zvatorwa chiiswa chinhu 1 kuroti mweya mutsvene aripo anoshanda muna Kristu ozoshanda munani muna Mwari. All right. But inze mukuru menona ndikunyadzogona kuexplainawo point yangu zvandikutaura ndikuti nini ndika ngirozi zvinhu zvinotozikana kunze kune ngirozi kudenga dzine maduties adzo nemaroles adzo dzinofanira dzichiita handitika kwabva kwati mweya mutsvene tinouziya handika une maduties awo nezvaunoitawo kwabva kwati mwanakomana tinomuziya ane maduties akewo nezvaanoitawo kwabva kwati iwe Mwari tinovaziya zvavanoita nezvita. Saka problem inotanga manje takuda kufunga kuti ngirozi mweya katichi ameno zvona mona medzacho ngati muzvitore ine meaning yekuti iri logic yekuti tongwasa ngonzoti aingirozi handi zvinhu zvamweya azvitorwe zviri logic zvautaura azvitorwe matorerwo ari kuti iwewe unotozviti nekuti apa panzi Peter saka atongori Peter. Satani angari ngirozi unoziva? Yes, angari ngirozi. But ukatozomuverenga pama sons of God acho atoripo nekuti akaberekwa naMwari akabuda muna Mwari asaka ari kunzi pana Jobho akatenga auyawo. Okay. Pane vamwe vake but zvazvo akapanduka aritoripo pama sons of God. Isusu hatigoni kunzi ma sons of God. Jesu mwanakomana waMwari patorwa ndi pasaka bwende nonzi wandinodisisa kura kuti kuna vamwe asingatonyanyi udisiswa saka unonzi kune ma sons. Saka unonzi uyu ndiye wandinodisisa kura kuti kutori newamweka aungapana pa in short tikuwira kuti ngirozi ma sons futi. No, kana kuti futi ndo atori ma sons of God. Saka tinozoti isusu uyu ndiye ari iye oga ndo patiri kuzoramba variko but pane the selected one. Kana kuti Jesu ndiye anozone power but Jesu ndi Mwari. Kuna izvo zvakuna kudaro. Iye Christ pachaka hapana Bhaibheri rese ndiri kuti kana vateereri vako pazove newana achakupa achakomenda kuti wewe pane Jesu iri paakambozviti Mwari Bhaibheri rese Jesu
pazhinji paaitozvitaura aidzwa mwanakomana wemunhu uchatorwa uchatapwa, aizviti mwanakomana wemunhu, haana kumbozviti mwanakomana. Bhaibheri rese Jesu vanhu ndo vaizomuti mwanakomana waMwari, asi iye aizviti mwanakomana wemunhu. All right. But asika imi Jesu munomuona sei? Bo ndambokunzwa mchiti munomenzana baba Johane ka. Imi Jesu munomuona sei mimi? Level rake. Understanding yenyama ita muchitera dzidziso dzababa Johane. Inini ndinoti rudzi nerudzi Mwari ane mamissions aanotuma. Even kuna Joshua Mwari akataura. Ukaenda pana Deuteronomy 18 verse 18. Mwari akati ndichakutumirai muprofita werudzi rwenyu. Christ wacho paakatouya akatenga achirambwa chairambirwa ainzi iwewe tinoziva Mozisi watikuzive. Semubaba Johane. Vanhu nhasi muri kuti Johane hatimuzivi tinoziva Christ. Ndozvamafambira zvinoita muprofita abvumi kunyika yekwake Christ akati. No, muprofita naChrist zvintu zvakatosiyana. Christ muprofiti. Iye chaiye anotaura kuti Christ mwana waMwari. Jesu achipinda mutemberi Christ. Vanhu vakabvunzana akakwira dhongi. Ukaverenga kuna Luke na Matthew inotaura nyaya iyoyo. Vazhinji vazoverenga. Vakabvunzana kuti ko ndiani zvikanzi muprofiti weNazareta. Christ muprofiti. Ndozvaitaura nevanhu ukabva mashoko evanhu ndazivimi kuti ndicho chokwadi. Apa painyorwa zvakataurwa nevanhu. Bozi muBhaibheri mune pfungwa dzaMwari, mune pfungwa dzevanhu, mune pfungwa dzaSatani dzaiita. Vanhu vaitaura kuti muprofiti. Iye akanga avapira mufananidzo kuti iwe Jerusarema wauraya vaprofiti vakawanda, asi muprofiti auya nhasi uchamuuraya hako, asi mweya uri maari auuraya. Kuno iye Jesu aitenda kuti muprofiti. Ndofunga ndine dzimwe hurukuro dzandakamboita futi nevamwe. Pane nyaya yekuti level sekutaura kwamuri kuita kuti baba Johane na Johane andidya Christ akatoprofita nezva Johane uyu Bible. Amdarana nyepa zvake. Enda pana Matthew 10, enda pana Matthew 17 verse 9. Tinoda zvinhu zvine chapupu. Christ akaprofita nezvake. Handiti? Akaprofita chiti. Tinoda kuti unzwe pana Matthew 17 verse 9. Matthew 17. Yaya kuti Johane achauya. Yakanga itori nehondo kubvira kare. Jesu akatora vadzidzi vake vatatu akati mwana nyaya iri kunetsa idai. Ndaunongono kupaika hiti. Baba Johane. Ya Johane. Chimbomira kuti baba. Nekuti Ati mutata munzwisana musatenda kure. Kachiti baba Johane tikuti chi? Baba Johane kuti baba title. Sa Christ andirga. Christ anga ine matitle rabbi. Akabviswa title yekunzi rabbi. Aivanzi Kristu kana kuti Messiah. Matitle Messiah zvinongoreva kuti muzodzwa. Kristu zvinoreva kuti muzodzwa. Rabbi zvinoreva kuti teacher. Nekuti Jesu ndofunga pahurukuro dzataita Jesu anga ari teacher. Kwete teacher mu spiritual panyama akatoenda kuchikoro. Chikoro dati mumbotsanangure kuti Johane munomuona sechi mukamiti Johane mukutaura spirit yanga iri paari here muti suspense mugandanzara here muri kuti chi pane nyaya yataurika apa yekuti ndoyandada Jesu akatotaura nezvani ndoyandada kupisa Johane Matthew 17 verse 9 yakabva yati iyo zvino vakati vachiburuka mugomo Jesu akarayira akati musaudza munhu zvamaratidzwa usazitaurira vanhu isecret yanga yakupiwa vanhu 3 wangoendwa nawo famba panzwa kusvikira mwanakomana womunhu amuka kuakafa. Pateno vadzidzi vakamubvunza vachiti vanyori vanotaureko vachiti Eria unofanira kutanga kuuya. Pa11 yobva yati akapindura akati Eria achauya hake avandudze zvinhu zvose. Achauya hake. Ndoda kuti iwe uri kuti ko Eria ari kupindura papindura kuti uzonzwise papindira Elia. Hanzi Elia achauya hake wendere kuti achauya kuri kuti kumberi kwa Christ. Andidya. Kumashure uku iye Jesu aziva kuti nenyaya ukazodzika nayo inozonzi asi ndinoti hangu akatomboya ari Johane Baptist. Chinzwa manje Elia aitaurwa kunzi ari kuuya. Enda pana Matthew 11:14 uchinzwe manje kuti Elia aitaurwa ndeupi. Andinayo ndakusvika pano zvisvika pakuti baba Johane
vanoprofita vanotaurwa naJesu. Matthew 11 verse 14 inotaura kuti kana muchida kuzvigamuchira, kana newewo sha kana uchitodawo kuzvigamuchira, wakambodzwa vhangeri rinonzi kana uchida kureva kuti ndakutokuto yadecision yako, kana uri kudawo famba uzi. Kana muchida kuzvigamuchira, ndiye Eria wakanga achinzi unouya. Johane kumusoro kwainenge yataura inyaya yaJohane iri kutaura dzokorodza aida kutangira pa 14 tangira pa 11 yesatobopita Johane aiwa chitangira pa 11 mira uzwi ndotuzviso ndi Johane ndaitangira panyaya tangira pa 11 Matthew 11:11 zviro kwazvo ndinoti kwamuri kuna vakaberekwa nevakadzi hakuna mukuru kuna Johane mubhabhatidzi, asi mudiki muushe hwokudenga mukuru kwaari. But 12 yati kubva pamazuva aJohane mubhabhatidzi kusvikira zvino ushe hwokudenga hunopambwa nevapambi, hunotorwa nesimba. Pa 13 yati nekuti vaprofita vose nomurayiro vakaprofita kusvikira kuna Johane. Pa 14 yati kana muchida kuzvigamuchira, ndiye Eria wakanga achinzi unouya. Ndiye Eria akanga achinzi acha. Jesu arikutaura zvokuti acha. No, Johane asati apinda. Johane paasati apinda. Johane apinda apa ndi Johane muBhaibheri yaJohane mubhabhatidzi. Ndiye apinda apa. Ndinotenda kuti wakambofamba na mufundisi Marufu akakudzidzisa kuti spirit yakashanda pana Johane mubhabhatidzi ndio iri kushanda pana Johane aripo nhasi. Aiwa, ndo zvamunofunga. Kwete ndo zvatinofunga. Tipruvirei kuti ndizvo here. Isusu mukona chi hativenge baba Johane. Especially nini handivenge baba Johane, handivenge chipostori, handivenge chi. Ati mungoya mungondipuruvira kuti no, spirit ndiyo iyi. Spirit zvopuruvwa. Enda pana Luke 1 verse 15. Uze kuti spirit yakatotanga iri pana Elijah kutanga. Inotaurwa kunzi uyu Johane auya mubhabhatidzi, mweya waari kushanda nawo akanga ari kushanda nemweya waElijah akanga ariko. Iye Johane wacho akauya achitotaura kuti mweya wandiri kushanda na inini ndini Johane, akanga ari mhiri kwegungwa achitaura akabatwa nemweya mutsvene. Johane kana ainyepa alright, kana iwe taura kuti ainyepa ko Kristu ko kana ainyepa kuti ndiri mwanakomana waMwari. Kristu anyepe. Why what anyepe? Kristu anyepe. Why what anyepe? Baba Johane ndikuti ko kana vainyepa bosi munhu. Iwewe ukati baba Johane anga ari munhu. Ndisuspense mukananzara atakanzwa kuti aisona. Even Christ anga ari mani wewe aitoweza mapuranga mawardrobe. Tineona mabarirwo akaitwa baba Johane nemabarirwo akaitwa Jesu Kristu zvakatosiyana. Wakambonzwa history yekuberekwa kwa baba Johane. Baba Johane tozoti wakatokurira kwakadai family yavo itoripo. Manje pana Jesu ndike tonzwa kuti no wakazvarwa nemhandara. Ai wangaine waningina vana Jacob Christ. Angasina vaningina. No, tiri kuti isusu andika. Baba Johane andika wakazvarwa kwamugandanzara kwari sapo uko. Pakuberekwa kwake zvakaitika wakambozvinzwa. Handiziwe but azviko nekuti uri kuda kutsvaga muBhaibheri. Wait, dati ndichakuudzai. No, mukuru, ini ndichakuudzai zvinhu andika zviri mystery pakuzvarwa kwaJesu. Andika. Then mondiudzawo zviri mystery mimi pakuzvarwa kwaBaba Johane. Ndinokuudza. Gatauri and then upiwa. Ndinokuudza. Number 1, Jesu achizvarwa andika akazvarwa nemhandara. Yes. Ende pakayangirozi yakatira kuti iwewe uchazoita so munhu iye achazonzi so. Yes. Pakuberekwa kwababa Johane. Murume wavo akanga atori kujeri. Murume wababa Johane. Murume wamai wacho. Murume wamai wavo. Exactly. Vakanga aine nyaya yanga aita angovharirwa just mamanzi 3-4-5 months. Andirga. Ndo paakauya ngirozi ichitotaurira mai Efi, mai wababa Johane. Kuti iwewe uchava nepamwiri pakadai. Kwautozonotaurira murume kuti kwauya murume achinditi zvakati. Murume wacho akati usachiregera kunoudza vazhinji. Musi waaberekwa pakatondengendeka nyika. Zvine mapurufu ekutoti musi wa 1 October 1914 kwakandengendeka nyika. Murungu aitoshanda paprazi akati zvaitika nhasi varidziwe munhu mutema hamusi kuziva zviri kurehwa. Pane chiitiko chaitika munyika yenyu munhu makomborerwa. Paprazi. Murungu ari kwaangari. Alright, basa raMwari rabatwa. Yes. Jesu apusha obva afa. Obva amuka. Johane akafa nhasi akafa. Even ndoda kuti unzwisise chinhu wano.
chekutanga ndechekuti spirit yaishanda. Munobvumere kuti Jesu akafa akamuka? Handibvume. Munobhilivhe kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akauya panapo panyika kuzokufira zvitanzo zvenyu? Peter anotaura kuerenga kuna Peter, is it Peter 3:16-17? Peter kutanga something wish to ipa. Anotaura kuti Jesu wakafa panyama wakamuka mumweya. Okay. Kureva kuti kana chinzi wakamuka mumweya, kureva kuti wakafa panyama. Mweya ndo wakamuka. Manje wababa Johane aona kumuka anozwa ndikutaura. Iwe unoziva zvemaspirits here wangoripo. Aiwa, ini ndinongotaura based on kuzvati baba Johane munhu. Mweya waigara pari Elijah. Ndiye mweya one wakaenda kudenga. Vavana wana Peter, wana Paul, wakafa zvikarohwa vese vava. Hazvinyadzise kufa uregedza kumuka zvakaita baba Johane. Hazvinyadzise wana Peter wakadaro. Wana wakawanda kunzi munhu akafa akamuka. Hazvirevo kuti ndokuti munhu waMwari. Aiwa, ndokuti Mwari. Unoziva kuti ndoda umbonzwisise kuti kune mumwe murume ane zvinhu zvikuru zvaakaita kudarika Christ. Enda pana Hebrews 7 vesi tangira pa2. Ndokuti unzwa kuti kune murume akaita zvimwe zvinhu zvakakura kudarika Christ. But asi Christ. But asi Christ. Murengi ya Christ. But asi Christ. Just wait. Usapupure nemuromo, pupura nemashoko. Zvafana kuti Bible inotaura kuti kune vamwe vaprofita chaiwo acha. No. Awenema chacho utatigome baba. Wamuziwa. Ndoerengera pana Hebrews 7 tangira pa2. Kana ukatangira pa1 ndinoitira kuti isakure. Hebrews 7 tangira pa1. Tanga. Nokuti Melkizedeki uyo mambo waSaremi, muprista waMwari wokumusoro-soro, wakasangana naAbhurahamu pakudzoka kwake, andouraya madzimambo akamuropafadza. Yes. Pa12 ati Abhurahamu akamupawo chegumi chezvose iye pakutanga ari mambo wokururama, kana zvichishandurwa uyezve mambo waSaremi ndokuti mambo werugare. Chienda patiri kuda, famba. Pa3 inobva yati asina baba, asina amai, ana baba, asina madzisekuru, ana baba, ana amai, famba unzwe, asina madzisekuru, asina kutanga kwemazuva, ana zuva rekuberekwa, famba, kana kuguma kweupenyu, asi kunonzi akafa here kana kuti mupenyu, famba unzwe, asi wakafananidzwa nomwanakomana waMwari, akafananidzwa nemwanakomana waMwari, asi mwanakomana waMwari, kana chinzi akafananidzwa ari kutonzi rengi yaainayo mwanakomana. Christ anotambirwa Christmas, uyo ana Christmas ka Christ anotaurwa kunzi tiri paEaster kurangarira kufa kwake. Uyo haana Easter, uyo haana sekuru, haana mbuya, haana amai. But kana tikati isusu Christ haana baba, obva hanzi muJudha, saka kureva kuti Mwari muJudha, tikuti mwanakomana waMwari, tobva tati Christ muJudha. No, and I think pafana kuunderstand nyaya dzinenge dzichitaurwa ndika dzinongoda meaning yepanyika panapa yekungoziva kuti we are brothers. Hapana kana kuti tinomboda kumbonzi tidaidze vanorira nemweya kana kuti vanokanda akata. We are brothers. Datinini kuti munhu ave nerudzi, kuti unzi iwewe uri mushona. So my point unge was pachizikanwa kuti baba wako mushona. Jesu anonzi muJudha pasina genealogy yababa wake sei. Kutari panyama kuti zvinzwisisike. Zvinhu hazvidi kunzi zvinzwisisike. No, ndikuti adini kuona kuti ini ndonanga nemuti muJudha pakuti panyaya kuti baba wake muJudha. Baba wake wapi? Baba wake panyama. Saka kana tiri kutobvuma kuti panyama kureva kuti taakudzoka paya pekuti nyama yakaberekwa, asi pane chakazogara, wadzoka wega anditika. Saka tiri kutenderana kuti pane chakazouya, asi nyama yakatoberekwa ine rudzi. No, hatisunzwanana pakuti andika pakuti mimi ngamukona chinhu ini ndiri kuti nini andika kana tichiverenga bhaibheri tine dzimwe nyaya dzekutofanira kungodzinzwisisa pasina mweya mutsvene amboripo. Ukaverenga pana Revelation 22 inoti usazowedzere zviri mubhuku iri kana kubvisa. Ukawedzera imhosva iwe wakutorawo mhosva yako. Kuwedzera kwavakuita kwekuti ndiri kuona sekuti kwati ndikuona sekuti ndikuti riri kuti zvafana pakanzoni Cain naAbel vanga vari mabrothers panoda revelation yei ipapo. Hapana, they were brothers. They were brothers. Urutenderana neni kuti Jesu anga ari muJudha handiti? Jesu anga ari muJudha andika. Why? Pakuti baba wake ndiye muJudha. Panyama. Panyama. Kureva kuti ana baba panyama handiti? Saka rekuti mwanakomana waMwari raakushandiswa muspirit handiti? Kuti chii? Rekunzi Jesu mwanakomana waMwari chiri chainzi mwanakomana espirit. No, kuziya kuti Jesu mwanakomana waMwari
kungoziya just knowledge kuziya kuti Jesu mwanakomana waMwari zvakafanana kuti ndakangoziya kuti uyu munin'ina wenyu ndongoziya kuti munin'ina wenyu chaita kuti uziwe uruziwa ndokwamututu no ndakaziya kuti uyu munin'ina wenyu andika but maitikire anenge aitanga hatizoziva kuti akaitika sei handika but tikuti isusu tangoziva kuti munin'ina wenyu tongoziva kuti munin'ina wenyu but takazoziva manje kuti munin'ina wenyu yenyu asi hasi munin'ina wenyu because makaenda kwatina Shemugabe takungoziva kuti no asi ndoda kutaka kuti hasi munin'ina wawo avakabata point yangu so zvakaitika paipa ndezvekuti isusu tinoziva kuti Jesu mwanakomana waMwari akazvarwa so ari virgin so satozongomuti mwanakomana waMwari pakuziya but pasina kuziya kuti mwanakomana waMwari pasina information yekuti uri kuziva iwewe kuti Gabriel akavhizita Mary akati mwanakomana waMwari akazvarwa nokuti mwana waJoseph which is good pakuti even Bartholomew achida kuponeswa waitotaura kuti mwanakomana waDhavhidhi ndirangarireyo ainyatsoziva kuti uyu mwanakomana waDhavhidhi because zvakaprofitwa kuti muprofita wepachaye achauya ari mwanakomana waDhavhidhi kwete waMwari no mwanakomana waDhavhidhi ndizvokuti muunderstand tizive panyika panapa kuti munhu abuda nepapi asazoite kunge wamukutaura imimi kuti wamukutaura kuti akataurwa nebhaibheri ekuti hazikane kunzi akabva kupi ana mbuya ana sekula amukutaura ini first time yangunzwa that story handika but zvirimo handikwanisi kuzviramba so Jesu kuri kuavoida kuti asazozikana kunzi angonyuka afanira kuzikana kunzi mwanakomana wani ngobudiswa sezvaitwa zvauyu aiwa zvauyu Jesu uyo asisevhiya kawo onenga zvoitika mukuru senda izvi kuti pane mapromises ezvakaitika futi nemadzibaba kudhara ekuti maybe zvogona zvinhu zvakaitika naDavid zvobva wanzi ano Messiah achauya through your lineage hapana unzi Emmanuel the word Messiah kurati mununuri achauya kwete Emmanuel mununuri aigona kutongouya nerimwe zita kana dai kuri kuti Gabriel haana kuuya kuzotumidza zita wendire kuti Messiah kungoreva kuti mununuri muponesi ndizvozvozvo handizvo ndoda ndikuti inini handika ndakanga nanyanga ndataura mani ndoda kuti chiko andaikanga basi tinoona kuzodzoka but nyaya inoramba ichidzoka pakuti handitika munofanira kuunderstand kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitwa nemadzibaba maybe zvakaitwa naDavid zvakaitwa naAbhurahamu akanzi no muponesi achaponesa vanhu handika achauya through your lineage which means zvinongoramba zviripo chinzi mwana waDhavhidhi ena anoitozviziva kuti munhu akauya uyu achauya ari kufamily yani yaDhavhidhi ndosaka vanhu vachizoti vanotesa vave vanoyatsoziva kuti Joseph ari mulineage yani yaDhavhidhi but akanzi ndichakutumirai paitaurwa ka imboenda pana Deuteronomy 18 hanzi ndichakutumirai ari werudzi rwenyu Deuteronomy chi muprofita uyu andika enda pana 18 Deuteronomy 18 verse 18 anonoza pana verse futi ntoya kuti Jesu nekuti haana kutambirwa nerudzi rwake nawo akazoenda kumajendosi ega ndokuya kwakaita kunokuka aiwa saka plan inogoramba haana kumboya kumajentosi ndakuerengera pwari akati chiendai iwo kana ava vakuramba chiendai mungonoudzawo vamwe but havasiriwo vandakatumirwa even kana pane mukadzi muKenani pana Matthew ziti 15:21 mukadzi anoto yaida kuponeswa kunzi handina kutumwa kwamuri imimi zvikanzaiwa kana nembwawo dzinodyawo chikafu chadonhera patafura yani vadzidzi vaitoti mudzigei why haasi werudzi rwedu havasiriwo watakatumwa Deuteronomy 18:18 inotaura ichiti ndichavamusira muprofita unobva pakati pehama dzavo wakafanana newe ndichaisa mashoko angu mumuromo make akafanana newe iwo akafanana naChrist here no ndopati kuita problem yangu nemi kutanga pakuti Christ mukumuita muprofita even nguva yaJesu waprofita wangu wariko andika isi maprofeti edu susu tinawo we have ana prophet makandiwa we have ana prophet angels we have ana prophet passion java we have ana prophet kuda kwashe Jose tinawo waprofita asati nawaponesi we nguva yedu Christ iye pachake ukaenda pana Matthew 21 verse 11 iye pachake ndiye aizvita muprofita kwete inini ayo ndizvozvo aigona nganga zviti muprofita zvafaini andika no ndati munzwisise nyaya andika ini ndogona kuzviti DJ ndogona kuzviti podcast
andika but nini nditrust kati ndichi andika ndiona sekuti nini matora mukuita vakuona nga vamwe vaiti bose vamwe vamuti muprofita vamwe vamuti mwana komana waDhavhidha vamwe vamuti kwete vamwe iye akati ini muprofita akakuudzai chokwadi asi hamuna ndopa ndikuti inini ndinofungidzira kuti andika Jesu kana izvezvizvi tine maapostles wanaoperata in 5 ministries andika like maprophets mateacher maevangelists machi saka hatifani kushamisika kunzwa Jesu futi achizviti ndiri prophet asi iwo ndandoda kungovhara pekuti uri kuti hasi ndikutaya kuti mukona kuti zvongomuti is a prophet like prophet makandiyo tozvati is a prophet and a prophet anoita basa rei ane mukunzwa tokutanzwa is an evangelist toda zvati evangelist marufu wanofanira kunge achiita basa rei wakaita zvinhu zvisingaitwi naevangelist tanga kutobvunza kuti koevangelist izvi munozviitire izvi akatotanga kuprofita motoziva kuti wabuda mubasa rako but Kristu anga aine zvese anga ari muprofiti ari mudzidzisi ari zvese zvanga zviri ndo paari kunosiyana manje nevaprofiti wedu wechi waizvezvi pakuti iye anga ari muponesi anga ine zvaanga afambira ava kana vakafambira kuzofudza ngavatifudze zvakafambira but Jesu kufananidza Jesu maprofets ari kuaponesera tiri kuti isusu andika kufananidza Jesu nemaprofets hazviite aiyo hazviita zibhaibheri rikudaro iwewe ndorikudaro asi bhaibheri Jesus is our savior guys akaya kuzotiponesa iwewe kana uchiti Jesu is your savior exactly but iye ari kutaura kuti anotumwa kwauri ndakatumwa kwaIsraeri ari kuzokusevha papi no ini ndozviramba izvozvo ururava ibhaibheri kuchisaka tiri kutika ndowazodzoka pakuti ndiri kuti the bible harina nyaya wakudzoka panyaya no bhaibheri rine nyaya but understanding ndo ine nyaya kunzwisisa bhaibheri ndo kune nyaya iwewe uri kuti kana tichiti isusu right bible riri kutaura iwe wati iro riri kuti hasi handina kutuma kune dzimwe ndudzi endai kundudzi dzehwai dzakarasika dzemba yaIsraeri chete ndiKristu adaro inini oright ndakupindirawo papi yari kuti inini hana kutumwa kwauri but hazvifambe zvekuti tinogona kutaura chinhu nhasi andika zvizvo zvatafambira panapa andika tafambira kuzoparidza Kristu panapa tozopesa takutaurawo dzimwewo nyaya andimugona hakuna izvi zvakadaro zvinodaro unoona Kristu ndambotaura paya ndichiti Kristu matorerwo aakuitwa nemanyorerwo aakaitwa ndaakuita kuti tifunge kudaro varungu vakaziva kuti tikatora pfungwa dzemunhu tikadzipfekedza zvakanyanya akafokasa apa haana chimwe chinhu chaachakwanisa no inini ndopandoramba Jesu haana kuuya here panyika panapa akauya haana kuuya haana kuzvarwa nemhandara here inini zvokutanga iri mhandara izvo handizvo zvichiziva zvokutenga iri mhandara here kana Maria Gabriel bhaibheri ranga muchikota nguva yese ratine 1 hour tichikurukura ranga muchikota rere rinotaura kuti Maria anga ari mhandara rinodaro handiti ndopandadzoka ndikati rine zvinhu zvakawanda zvarisina kujekesa iri imwe nguva unoziva kuti kune mabhuku rinonzi Jesus is the man handiti Jesus rinobuditsa kutoti Kristu anga akaroora mabhuku aringakunyorwa ndozvatiri kuda kuedza mabhuku aringakunyorwa naElias tinoda kuedza kutaura kuti aiwa matorero auzoita baba Johane chikudzoka munyaya Kristu nababa Johane anozoziva maranks ndimwari but ivo pachavo havana kumbobvira vakashorana isusu bhaibheri riri kuti hakuna rimwe zita rakafanira kuti ase kunamatwa kunze kweiri tsamba rawerengo hanzi kuvanhu vakaberekwa nemukadzi hakuna mukuru kuna Johane kuvanhu vakaberekwa nemukadzi bhaibheri radaudza richitaura Johane upiko iye wacho oyo mubhabhatidzi orati atimboti iye wauri kuda kuti iwewe spiriti yakaishanda paari neiyi but iro rataura Kristu kuti kuvanhu vakaberekwa nemukadzi hakuna mukuru kuna Johane isi chiziva kuti Jesu akaberekwa nemukadzi kuti hakuna mukuru kuna Johane kuvanhu vakaberekwa nemukadzi hakuna mukuru kuna Johane ende vanhu pana Matthew 11 ndosaka ndikuti maberekerwo aJesu andimugona akasiyana maberekero andakaita mwana wangu inini munofanira kuwana understanding ipapo how kuti maberekero andakaita ini ndeyekuti inini ndotoona chimoko changu ndochisofta ndochivharira toita zvatinoita ndoita mwana yes but pana Jesu case is different Jesu haana kuberekwa nemunhu iwe wambotaura uchiita anga ari muJudha kandikuitira kuti honai mukuru inini nyange zvakanzi ndatora mwana wandisingaziye inini andika ndatanga kugara naye andika mwana anongonzi mwana waSparks but doesn't mean kuti mwana waSparks
asi vanhu kunze uku vanokwanisa kuunderstand kunzwisisa kuti mwana uyu anogara apo ndo panogara Sparks anoti daddy kuna Sparks saka mwana wani chinozobudisa kuti haasi andairopa saka chinozobudisa kuti haasi wako yaDNA exactly kureva kuti rarudzi but Christ ari kutonzi muJudha kureva kuti ari kutobuditswa kureva kuti kana DNA yake dai yakatestwa panguva yayo ana Mugabe wangu achiri pabasa yaibuda iri semu neyani zvaisadaro ine sense yekuti Joseph haana kumbobvira arara naMary waite mwana uyu according biblically rinoti vachangogara vese achangouya ndopakadzi mubhuya vapo saka uchimidzi Jesu haana kuitwa nemunhu pamukuti munhu hakuna munhu anoberekwa munyika inoyi asina kuitwa nemunhu anonzi ane rudzi hazviite no mukunzwisise hakuna iwewe Sparks kuti unzi uri munhu mutema baba wako munhu mutema saka uri munhu mutema but ini ndinonzi ndiriwo kwanyatsanga but inandisiwo kwanyatsanga iseneme kwana mai Christ saka tiri kuzoti akana akanzi Emmanuel kana akanzani but tiri kutarisa nyaya yeblood nyangwe inzwai nyangwe inini ndoshasa seneme nagogo wangu anditi kukabva namai wababa yes anditi yes nyangwe inini ndakaishandisa sei handife inini ndakaita kwanyatsanga blood because of blood saka siri kuti DNA ya Christ yakaseteswa ati munzwise something asi ndonze trust anini nyatsanga pakanzi pakudiwa trust nyatsanga ndindoenda yes anditi kam pakanzi trust nyatsanga asungwa munoona ndiri ndasungwa but doesn't mean kuti inini ndiro kwanyatsanga but ndo zvandiri kushandisa panyika panapa inini mudhara munoona nditi mhofu ndotokuti yo bo zvinhu zvatiri kushandisa panyika panapa hazvina kana dhiri hazvina basa exactly saka kureva kuti Jesu asi muJudha right inini ndinotobheliva kuti Jesu mwanakomana waMwari but Jesu akazvarwa muimba yavaJudha ari mwanakomana waMwari akazvarwa muimba yavaJudha kureva kuti Mwari muJudha akazvarwa muimba yavaJudha ndogona kudaro zvafanira inini ndiri kwanyatsanga ayo saka ngandimbotarire munhu apiwa citizenship mukuru yekuAmerica anenge amaamerican totongoti uyu maamerican pakanzi pane zvaitika maamerican anoti kune maamerican oda aita sei DNA yake haibuda ichitaura kuti maamerican asi tokwanisa kutaura kuti munhu muchi muamerican ndo understanding yandakaita panyaya yayo but mwana ndewaMwari ndewaJesu anozonzi muJudha pakuti chi ndo kunhu kwaanga ari It's not like that. Kuti chandabvumira. Inyaya yekuti wabvuma kuti Mwari muJudha ndo chandazongobvumira. Yeah, wabvuma kuti Mwari muJudha. But mazonzwisisa were example ndakupa nditi inini ndoshandisa senemi ena mbuya wangu kana kwa wandika ndotonzwa kwanyatsanga pakanzi pakuti munhu kwanyatsanga ndoenda inini. But andisiwa kwanyatsanga. Yes. But panyika panapa nyango makaenda kuzvitupa nyango makaenda kuelevo kuzimuseke kuchi munosvika muchiona pawandipindura pandanga ndichida kuti Mwari muJudha zvapa kana vateereri ndauti zvimuzonzwisise kuti pane kusajeka kuripo mufana kunzisa contest inyaya kuti apa vanozonzi muJudha pacontest ipi pakuita sei ozonzi mwana waMwari pakuita sei spiritual exactly pandambouya paya ndichiti chakauya paari ndo chainzi mwanakomana waMwari uri kufamba neni uri kutenderera uzodzoka guys I think this thing yakura katina zvinhu zvakawanda zvakaita kuti discuss but because of our time now we have almost an hour takagara panapa tichitry kuita sei kuti tidzidzisane nekuita sei pane mumwe mubvunzo wanga uri very important futi unga tizotaura nezvawo but I think nyaya dzesu tazodzidiscussa dzese but matauro atadziita manzi zabatwa pachishumani because nyaya dzacho dzakoti imwe yapita mukuru thank you very much nekuya kuzoshare information yamaya kuzoshare panapa because inini ndinobheliva mune zvinhu zvekuti tinofanira kungozvisa pachena hatifanira kunge tine munhu atinoti panenge ishu damamakanga vakagara pamusvita kuzoziva kuti baba Johane wachona ari kupi aka baba Johane baba Johane vari kwarisapi wakavigwa kwarisapi wakamirira kuzotongwa kunoti wada kutidzosera wakudeva kuti tidzokere right guys I'm being honest guys I'm being honest here now come on now
kuti baba Johane variko wakafa wakavigwa kwaTsape kwaganda nzara wakamirira kuti Jesu paanouya pacharidzwa wamanda ichete icharidzwa wakafa wachamuka wapenyu vachasangana nemusiki. Alright. Sa ipapo ndo vachasangana included apa uri kuisa include kuti nababa Johane vachamirira hwamanda. Exactly. Alright. Baba Johane proof yekuti baba Guti baba Johane baba Guti wamwazha vanhu vese aya maleaders emacheches aya vakamirira hwandama kuti hwandama idese irire hwandama kuide kana chikayarira ndeti tochizosangana nemusiki. Uri kuona kuti zvazvinoita ndichipedzisa ndichisingapedze nguva yako haisiro proof chete yekuti munhu akafa akamuka kureva kuti munhu waMwari kana kuti atumwa naMwari. Ndochinhu chekutanga. Chechipiri ndakupa tsamba riri kuna Peter. Is it Peter 1? Manje vanhu vatomuke zvekumhanya. Aiwa ndikuti Jesu akafa. Pamount Marimba wakafa wakamuka. But hatingati zvinhu izvo ndo zvinoratidza kuti watumwa. Even Christ. I think it don't go. Baba Johane achitanga basa paMount Marimba akarohwa nemheni handirika lightning yatinoti rupango handirika. Mheni yamurohwa akanga aine mashoko aiti ndakaenda ndikatoendeswa kunzvimbo yandakaendeswa ndichitaura naMwari kuti ndaita zvakati nezvakati. Vanhu vakati kufa asi kwanga kusiri kufa handiti. Vanhu vakatonochera guwa wachera guwa vakumuviga mvura yakanaya zvisingaiti. Vanhu vakasiya vangofukidza guwa bvo vaenda vachidzoka mangwana kuti hatichinyatsofarei zvakadini vakasvika akatogara. Even paaisungwa unozviziva iyoyo paakasungwa pamarondera aitovharirwa wotosvika munhu ari kunze anambotiza kuti ndoda kutiza wada kutondisunga aitongobuda ubva agara pakangokiwa vaingosvika kusena akatongogara panze handiti. Asi izvozvozvo zvinhu zvokuti akatumwa. Even maprofets mamwe atinawo zvinezvi vasungwa vangani. Pano vamakambona ari panze. Tine vamwe vatosungwa maimhanja pano vamakambona ari panze. Aiwa vanenge vasina kusungirwa angari ma-allegations sometimes. No, ona zvinoitika mukuru indano kuripotera izvizvi kuti pamabuda munomi mandibida memory card dzangu munotongosungwa. Memory card dzangu unoona ngatotorwa. Hatisi kuti mhosva havana kana kuti vanayo kumbodaro pakumbobuda. Tikuti suswa tine munhu ambobuda mujeri. Tinobudisa munhu ndechekuti unongosina mhosva. Lazima anozopuruvwa guilty. Kwete kusikana magistrate kanza ana mhosva. Buda akabudiswa kudai. Vaingota ari mujeri. Vanovaramba munomini. Iwe wotongoti wotondona ndapa. No, ona inyadza mukutaradza kumadza munovhunduka nadzo idzi. Takatonzwa isusu kana Mwazha waipinda mudombo. Takanzwa isusu na baba Guti kuti wakanoparidza ku UK the same time. Same pana Christ unozvitika takatombonzwa Christ muri kuti akafanga muka whatever. Ndonyaya dzadzo chigemo. Christ ane zvimwe zvakati zvekufamba pamusoro pemvura. Tombozvitaure. Tozotora zvekumuka wakafa. Obva aenda kudenga. Abva aenda kudenga. Straight. Ko Elijah zvaakaenda kudenga. Ndo zvatikutaura zve. Tiri kuteere isusu chinhu chimwe chete marengisi. No, ndikutaura kuti vanhu vanoshandiswa naMwari. Hatisamboto vanhu vanoshandiswa naMwari. Andika. But Elijah nyangwe akashandiswa naMwari sei hafa akaita Jesu. He's a prophet of God. Tinomubhilivha akashandiswa naMwari. Kufara kuti hafa akaita Jesu. Urikuona zvakafanana nayo. Kana ndikatedzera pattern rako handifi ndakaita iwewe. No, but mumwe munhu akaita pattern yangu anonzi ndipodcaster. But hafa akaita sanzi ndipodcaster. Manje nyangwe takaita sei hatifi takaita Jesu. But muchishava vachishanda Mwari mwedu. Totopfuura nekuna Jesu. Jesu anoti kuti hapana kupfuura nena baba asina kupfuura nekwandiri. Hapana pakambonzi hapana kupfuura nekuna Elijah asina kuita sekandi panonzi baba Johane. Baba Johane hatisi kuva disrespect. Andika yes. Dakuti mundinzwisise ipapo hatisi kuva disrespect. But ini ndinobhelieve kuti baba Johane andika muprofita akatumwawo naMwari kuti aite basa rake. Semaprofita akaita sezvakaita ana baba Makandiwa, zvakaita ana Guti, zvakaita ana Mwazha. Apa Sparks ukutudza pfungwa dzako ke. No, ndikutaura zvedu wotirambira sei. Urikuona here kuti wewe tati Melkizedeki
haana baba, haana amai, haana zuva rekuberekwa, haana zuva rekufa. Akafanana nemwanakomana waMwari. But hapana kamunamata. Boza anga asiri mwana waMwari. But hanzi akafanana nemarex ukadzika naye zvakakwana. Zvakona kunzi Sparks akafanana nemufesu. But handisi mufesu iyi. But ukana kufananidzwa kune kufananidzwa attitude kana kuti mabasa enyu kana kuti ngofananidzwa image. Zvafana nesu. But you are kufananidzwa title. Zvafana nini I'm a Christian ndika. Ndinotaka kuimitate Christ. Ndochinangwa kuti ndiite sani sa Christ. But ukoona here kuti maChristians patoda kuti munzwisise maChristians mimi. Mune zvimwe zvamunozozviona kunge muri haya kudarika zvimwe zvitendero zvese worldwide. Hazvisiri izvo. Urikuona ndaigara ndichitaura nyaya yekuti urikuona munhu unogona kunzi mumwe munhu achinzi Christian. Inini tiri mupostori. Hamisi muChristian. Handisi muChristian nokuti muChristian. Zvakafanana kuti muZimbabwe. Ndinoita nawo marufu kunzi komana hawo asi maChristian. Yes. Chinoita kuti munhu muChristian. Chinoita kuti utonzi muZimbabwe. Utonzi muChristian ndika. Number 1 unofanira uchitenda muna Kristu. Uchitenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Tiri kuti isu akatuma panyika. Hatisi kuramba kuti Kristu akatuma. Asingapedza. Ndiye mukuru kutonzi uri muKristu. Unofanira uchitenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akauya pano panyika. Akafa achifira zvitadzo zvedu. Akaurayiwa nekuda kwezvitadzo zvedu. So nekuda kwemawanga ake nekuda kwaJesu Kristu takaponeswa. You have to believe in Jesus Christ kuti uende kudenga. Kana iwe wakaponeswa dziri siku rautika hausina reason yekushungurudzika, wakaponeswa kare. Kana ukatonoita zvaunoda kuita zvakafanana nemachapters amunotaura kuti hakusina mutemo, hakusina chii. Wakomalava wamirai chigemu chamunenge muchiita ichi. No. All right, anyway, muna Zimbabwe, thank you very much for watching. Makuru, I think thank you very much. Nekuya an interesting episode yanga ichipisa zvotodai tatonakizwawo. I know kuti nhasi nandiri emotional hysteric. I know kuti ndinowanzomboenda paneutral, but ndachoda ngezvandikuudzwa no zvikupikisana nezvandakadzidziswa nababa Guti. Saka sorry zvenyu. I think the disclaimer yakakosha. Handisi kudisrespecta baba Johane. Babatisei papapo. Handisi kudownplaya role yawakaplaya panapa panyika mukuchinja the way yataiona naye zvinhu spiritually, physically. Handisi kuderera kana kuti sei. But ndiri kuti inini baba Johane muprofita akatumwa naMwari taite basa. Anyway, with that guys, we are out. Peace out.